Makawanepiko moyo wakaipa kudai? Makawanepiko moyo wakaipa kudai? Kutora Satani kuisa muhomwe, kutora Satani kuisa muhomwe. Makawanepiko moyo wakaipa kudai? Makawanepiko moyo wakaipa kudai? Kutora Satani kuisa muhomwe, kutora Satani kuisa muhomwe. Kaziwai zvakare mama vadiwa. Pachirongwa chino tinoda kutaura pamusoro pemubairo wechivi. Tichiwana zvinhu zvatinotaura pamusoro pazvo kuna Vatongi vegumi nembiri kubva pamutsara wokutanga kusvikira wenomwe. Panotaurwawo pamusoro pemuranda waMwari wainzi Jefta akanga ari mutongi. Kana vanhu muchinzi musava nemwoyo wakaoma kana kuti mwoyo wakaipa, tererai. Mwoyo wenyu unokwanisa kukuparadzisai. Dzimwe nguva wamunoitira nokuomesera kana kuti munhu wamunenge muchiitira zvakaipa ndiye anenge ari muponesi wenyu. Dambudziko raJefta rakanga richiti akanga akaita sefodya, uku yakarumwa kumwezve inenge ichitsva. Vana vababa vake namai vake chaivo vakanga kuti baba vake namai vake, vana vababa vake, hama dzake chaidzo dzakanga dzisingamude. Shure kwezvo dzimwe hama dzakezve dzikamuvenga. Akanga achiti akwanisa kurwisa nyaya imwe chete, akatora hama dzake dzeimba yababa vake, asi dzimwe hama dzake dziri pedyo nake naye dzakazomuvenga. Dzimwe nguva kusarurama kunouya nekusaita chimwe chinhu. Hakuzi kungonzi unobuda uchitadza uchikanganisa kwete. Asi iya yatinoti omission inokwanisa kubuditsawo chivi kana kusarurama. Panguva yavaIsraeri vaive mhiri kwaJoridhani kuGiriyadhi, kumavira zuva kana kuti kumadokero, vanhu ava vaive vana vaGadhi, vaRubheni, vaManase, pakati pavo vakabatwa nehuipi nokuita zvakaipa. Vakanamata vamwe vamwari, vakapira kuna madhimoni nemweya yakaipa, vakanamata Bhaari navaAsitati, zvichida navaAshera, vakafuratira kuna Mwari nesungano yaakaita namadzibaba avo, vakarasha mitemo yaMwari. Zvokwadi kana munhu uchiita zvose zvakaipa zvakawanda kudaro, wakaipa zvakapindiridza. Uyo munhu ndiye wamusina kana basa naye nekuti munotoziva kuti akaipa. Asi kune vamwe venyu munovanza chivi chenyu muchifamba pajekerere sechii semakachena makanaka. Ava vanhu ava vakanga vari mhiri kwaJoridhani, vaRubheni, vaManase navaGadhi vakanga varasha vamwari, vakanga varasha Mwari vachiti huchi nemukaka tinazvo, ko Mwari tichamudirei? Mukombe nechirongo ndezvedu. Zvikanzi goho ratinaro ratitambudza, zvipuriro zvachema nebasa. Mwari akavaisa mumaoko avaFiristia navaAmoni, vakatambudzwa zvikuru kwamakore 17 nokuda kweuipi uhwu hwavakanga vakuita. Vaimbotambudzika negudhu nokugara zvakanaka, ikoko zvino vakanga vakutambudzwa nekushaiwa nekusagara zvakanaka. Sezvinongoitawo munhu wose kana ava mumatambudziko anorangarira Mwari. Vakachema kuna Mwari akavanzwa akatumira mununuri. Sezvinoita Mwari anosimudzira marombe kubva muguruva. Nokusimudzira zvinyadzwa kupfuura vanozvikudza, akavapa Jefta mwanakomana wepfambi kuti avanunure. Mwana wepfambi yavanga vatandanisa vachiti, Uri hure rababa vedu iwe, enda nehumwana rwako urwu ubve patiri panyika yakapiwa madzibaba edu naMwari. Zvikanzi nyika ino haichengete pfambi nevana vadzo. Vakatozoita zvekumudana nekumutsvaga Jefta uya mwana wehure akavaponesa paruoko rwavadzivisi vavo. Haana kuvaponesa nesimba rake, akavaponesa nesimba raMwari nekuti iye akanga asimudzirwa nokudedzwa naMwari. Izvi zvaitika vana vaEfremu vakaunganidzana vakaita hondo huru. VaEfremu vakanga vari hama yavaManase vakanga vari kutambudzwa navaAmoni navaFirista. Ndiyo yakanga iri hama yavo yepedyo nokuti vaEfremu vanin'ina vaManase vari veimba yaJosefa. VaEfremu ihama dzevanhu veGiriyadhi nokuti Giriyadhi inoti Manase mukoma waEfremu. VaEfremu vakaenda vakashatirwa vakanobvunza Jefta kuti sei wakanorwa nevaAmoni usina kutidaidza? Isu takanzi pakuropafadzwa nezibaba redu Jakobo tichava mukuru kupfuura imba yaManase. Jefta akangoti, Maida kuti ndiite sei? Zvomoda kundiuraya? Makanga musingaone here kutambudzwa kwedu navaAmoni? Asi imi kana mava kuda hondo neni, handingakurambirei. Masiyanai, masiyanei navaAmoni navaFiristia vaititambudza. Muri kuzvinzwa zvaitaurwa naJefta? Kanzi pamakaona tichitambudzwa imimi navaAmoni, sei musina kuuya kuzvitibatsira? Zvamakuti ndingadai ndakakudeedzai kuti muzorwisa vaAmoni. Makanga musingazvioni here? Makanga musingafari here pamusoro pazvo? Muchiti regedzai vatambudzwe vanhu voupenzi vari mhiri kwerwizi. Muri kurangarira nyaya yemhiri kwerwizi? Vana vaManase, vaRubheni navaGadhi vakanga vatungamirira hondo yaIsraeri yakanorwisa muKenani. Pavakanga vodzokera kumusha kunyika yavakanga vagoverwa naMozisi yakanga iri mhiri yakanga yatorwa kuna Og mambo weBhashani naSihoni mambo weHeshbhoni, nyika yeGiriyadhi yavakanga vatora iya, zvikanzi vakavaka chiatari. Zvikanzi Israeri yakanga yasara mamwe marudzi mapfumbamwe nehafu vakati endai munonzwa kuti vanhu vaita sei, vakuda kutiparadzisa naMwari ava. Kana vachida kutiparadzisa tobva takungoenda nehondo yedu yose tonovaparadza ivo. Zvikanzi haiwa tavaka atari iyi, haisi atari yekuti tinopira pairi, asi kuti mumakore anoteera musazoti aiwa isu hatibvumidzwe kuuya Jerusarema kuzoshumira Mwari wedu. Nekuti vana venyu navana vevana venyu vachatikanganwa vachitoti ava vanhu ava dzimwe ndudzi dziri mhiri kwaJoridhani. Amen. Atendere mberi. Jefta wakati, asi imi kana mava kuda hondo neni handingakurambirei, masiyanei navaAmoni navaFiristia. Naizvozvo hondo yakavapo, vaEfremu vakazvindikitwa nokuurawa kukuru, zvisinei kuti hondo yaEfremu yakanga yakakura nokusimba zvakapindirikidzwa kupfuura vanhu vaive naJefta. Mwari akarovera vaEfremu chivi chavo. Chivi chavo pakuti kudini? Pavaiona vaGiriyadhi vachitadza, kuri kutadzira Mwari, havana kuvadzora kana kuvayeuchidza kuti vabve panzira dzavo vashumire Mwari mupenyu. Vakatovaregera vachivaona vachiita zvinhu zvoupenzi zvokunamata vamwe vamwari, vakati regererai zvigoparadzwa naMwari izvi, isu tine hanya nei nazvo? Vakanga vashaya hanya vachingoseka vachiti imba iyi, dzimba idzi dzaRubheni, hafu yaManase. naGadhi dzabatwa neupenzi. Pavakaona hondo zvakare yauya kuzoparadza vaGiriyadhi yavaAmoni, havana kuenda kunovabatsira. Nyangwe pavaitambudzwa navaFiristia, havana kana rumunwe rumwe chete rwavakasimudza kuti vavabatsire, vavaponese. Zvikanzi vakanga vari vanhu vasina tsitsi, vanhu vasina hanya, vanhu vasina rudo. Zvinhu izvi kana tichizvitarisa zvine chekuita neSabata rani raIshe wedu Jesu Kristu, Sabata raJehovha. Zvikanzi zvinokuvenga Mwari nokuti Mwari ndewerugare, Mwari ndeweruponeso, Mwari ndewerudzikinuro, Mwari ndewekupa mumwe asina zvokudya zvokudya, kupfekedza wakashama, kunyaradza vanochema. Muri kuzvinzwa? Naizvozvo nokuda kwekuti havana kuita basa ravakatumirwa naMwari kuita neushumiri, chivi chavo vaifanirwa kushumira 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 ndokwatinotaura kuti mukristu wose unofanirwa kushumira ndomusinzekete wako wawakasirwa naIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo chivi ichi chavakanga vaita chekusashumira nokuita zvakanaka nezvivi zvose zvavaGiriyadhi zvavakanga vapara zvakaiswa pamusoro paani? Paimba yaEfremu. Muri kuzvinzwa ka? Sei zvaiswa pamusoro peimba yaEfremu? Zvabviswa pana vaGiriyadhi nekuti vaGiriyadhi vakaona kutadza kwavo pakutambudzika kwavo vakachema kuna Mwari, Mwari akavanzwa akavapa chii? Mununuri. Amen. Asi vaEfremu mukuzvikudza kwavo chivi chakaramba chiri pai pavari. Vangadai vakatozvichemawo pachavo kuti havana kukwanisa kunge vanoshumira kune hama dzavo kana kuvabatsira panhamo dzavo. Mwari akanzwa nyasha navaGiriyadhi akavaponesa. Asi vaEfremu vakazvikudza vachiti tino humwari isu takasiyana nevaGiriyadhi, vakafira chivi chavo. MuKristu zvirangarire kuti uri mushumiri pakati paMwari navanhu, musenzekete wawakapiwa muna Kristu Jesu. Uri mutariri nomurindiri waMwari. Nharirire basa rako nderekutsiura nekurayira, nerekunyengeterera vakaipa navakanaka zvose, vakarurama navanotadza. Izvi hazvinei nedzoro rako kana zera rako kana zuva rokutendeuka kwako. Uri muprista nomuchengeti wavanhu vako navatorwa. Usarashe korona yako nekuda kwegodo, pfini, ruvengo kana kushaya hanya, nokuti chivi chine mubayiro wacho. Zvichida, zvichida zvivi zvavanhu vaunoziva zviri pamusoro wako sezvinotaurwa naEzekieri 18 achiti madzibaba akadya mazambiringa ebundo, vana vakanzwa ugugu. Nekuna Ezekieri 3 vhesi 16 to 21 achiti tarira iwe munhu ndakakuita murindi, murindi kuudza hama yako chivi chayo, yakaterera waponesa mweya wake akasaterera achafira nokutongerwa chivi chake. Asi iwe murindi kana mutariri waMwari wakasaudza munhu chivi chake, angafire kutadza kwake, asi iwe uchava nemhosva kuna Mwari. Ropa rake richabvunzwa pamusoro wako sekubvunzwa kwakaita ropa raAbheri pamusoro waKaini. Naiwawo mashoma tinoti amen amen. Mwari akuchengetei ave nemi. Chisarai.